Okay, yeah, nandipa mute. Okay, sorry, nandipa mute. Tadzoka guys, tadzoka. Manje vanhu vari kupinda dambudzana mina inimbovhara futi. Right, dzokai uyai guys, ndavhara speaker because ndaida mbonzwa audio yatumigwa apa nevamwe hanzvadzi kuti zviri kufamba sei. All right. Right guys, tadzoka toda kuti wangu 1 hour 30 minutes ndobva ndainda andika tine nyaya yatinayo panapa, asi ndakamirira varidzi venyaya kuti vauye vataure nyaya yavo vega anditika ventotangira ipapo. Ndechida kumbonza audio inenge auya zvoti guys, audio iri kunzi kudini ko kana ine secret. Cheto haya bhazi redu guys, tongoenda kuchiredzika 1 tongonoona zvedu madzibaba trader pamwe chete. Timbonoona kuti zviri kufamba sei. Pane maaudio hobhwa ndapiwa, but maaudio aya anoda matanga manzwa nyaya yacho first, then maaudio ozoplayiwa. Kana nyaya yadini matanga manzwa nyaya yacho, then maaudio ozoplayiwa. Hi Lucinda, how are you? Ma ready here vanhu vakamirira kunzwa nyaya yenyu apa sata playa maaudio yenyu aya. Yes, ndakatomirira call yenyu. All right, tavepo pa live now. Moyatsodzikama munyatsorondedzera zvinhu zvenyu zvishoma nezvishoma kuti vanhu vahwisise. All right, nyaya yakatangira pakudai sisimeli. Muri kungoona kuti Zimbabwe nyika yakaoma. Vanhu vese vari kushingirira kuenda kunze kwenyika, vaenda kuUK, vaenda kumashipi, vaenda kuCanada, vanhu vari kungotsvaga kwekuenda. Ini hangu ndoshanda kumashipi. Ndakatodzoka izvezvi nde 2 weeks ndabva kumashipi. So pane group like munongoziva maZimbabwe nyaya yekuti nyaya tinofambisa information paWhatsApp pakazara magroup hobo haibeke mainformation echichi. So link iri rakangokandwa mugroup and ranga rakaiswa profile picture yeMSC, then ndobva ranyorwa kunzi MSC vacancy group iri. MSC zvorevei? Okay, MSC is a Mediterranean ship company. It's one of the biggest cruise lines. So, and a lot of Zimbabweans are working there, including me. I work there as well. So, no, but I company eduka. So we wanted to know what's going on. Me and my friends, takapanana link rondopinda. But kana tiri on board, atina time, atina this social life, because our data is limited, time is limited. So tinongoyo pa WhatsApp 2 minutes, we talk with family, we just post wabudo out, you just post wotosiyana nazvo. Atina social life like zvokuti tingatotedzera ma live, we don't have that time. So mu group mutengoona pamakanzi only admin to participate. And aiuya achisa maaudio, munhu anozviti Dube aiuya achisa maaudio ongoti kune kushipi yakati kwavhura vacancy vari kuda come to inbox. Isusu personally pataka-applya takajoina magrupu tichibvunza izvi zvinofambiswa sei, CV rinogadzirwa sei, how do we apply, tichibatsirwa. So it was very suspicious kuti kana roda kubatsira vanhu kuti vaende kubasa, why do we have to inbox him? But because tatiri busy, we ignored.
So last week ndadzoka kuAfrica. Personally ndakamufonera, ndakamuisira message ndakati ndiri kutsvaga basa kumashipi. And iye ibenzi because he didn't even recognize kuti number dzandiri kushandisa is not African number, which means I'm outside already. Ndobva zvanzi muri kuda basa rei, vandamuti chero rekumashipi zvanditaura position yamunoda. Ndobva ndamuti ndoda position yehousekeeping kana ndoda kuita photographer. Zvikanzi ndinokubatsirai asi ndinobhadharisa. Ndobva ndati munobhadharisa mari. Zvikanzi inini ndiri agent. Ndikati muri agent weshipi ipi? Zvikanzi ndiri agent weMSC. Ndikati alright, pakaimi munoshanda sei? Zvikanzi inini ndoisira munhu maapplications ese, then kana process yapera kana waenda kubasa unozondipa 35% of your salary. Ndobva ndamuti how? Yes, we were recruited, including me. I was recruited by an agency, but handina mari yandakabhadhariswa neagency. Agency inobhadharwa necompany. So I recorded him, then I told my friends, because now we know how it works kuenda kumaship. Ndobva ndati ona zviri kuita munhu uyu, does that make sense? So takaramba tirimo mugrupu, and ndobva aita zveshe zvekuti anonogadzira zvinhu zvimapepa zvenhema oya oisa paview once oti munhu atowana basa. And he has been doing this, but because yekuti we were just ignoring, tasingazvise mind. Then last week ndobva aposta achinyebera vanhu kuti pane munhu awana basa recaregiver kuMSC. Atowana basa, vatoda kunoti macaregiver position is open, uyai kuinbox. So ipapo ndobva ndakati caregiver kuMSC, kuship caregiver. Ndobva ndamufonera, but he didn't know kuti pandakamufonera I was already in the process to expose him. Ndokutora foni yamai vangu ndokuisa parecord, ndobva ndaisa foni yangu paloud. Ndobva ndamuti andakubvunza kuti iposition ipi yecaregiver? Zvikanzi asi hamuzvizivi. Ndobva ndakamuudza kuti do you know kuti ndiri employee yeMSC, and kuMSC hakuna chinhu chinonzi caregiver. There is only doctor, there is only 3 nurses, and the receptionist weikoko. Vanhu vekuMSC veku medical center havapfuuri 5, and there is no post inonzi caregiver. 1 2 vanhu vanotoya vari mawheelchair vanotoya nehama dzavo dzinenge dzichitovapusha pamawheelchair, and hapana kana mutanda anoita mabasa iwayo, hazvitoriko. So ndobva ati imimi you know everything. Before that he came to me akazoona kuti ndakuziva, ndiri kuziva zvekumashipi. Zvandasaka imi munoshanda, ndakazomuti aindoshanda kumashipi, ndadongoona hangu kuti munoshanda sei. Zvikandokumbura kuona zvakaita offer letter. Vandati why do you need to see my offer letter yet you said imimi munoita sei? Muri agent, you should know the offer letter. Zvanzi hapane munhu ari kunditi awana basa. Saka ini ndakuona kuti offer letter yake handisi kuinzwisa, vandati nditumirei tione. Ndobva ndatomuudza straight ndikati hakuna offer letter yakadai, offer letter yeMSC hana kudai. Then I screenshotted my offer letter yandakapiwa inini. Ndobva ndamupa iri screenshot. Ndobva ndaiisa iri paview once. Ndikati this is the correct offer letter from MSC, just to let you know. Then ndobva nditi ndozvayakaita, alright. Ndobva paita dzinenge 30 minutes bandisira message. Zvikanzi kova hanzvadzi nditumirewo kairi paPDF. Kuti anokopa yake, anoita yake, anogadzira yake. Yes, no, I'm not going to do that. This is a private and confidential information. I'm not going to do that. Why do I need to give you? You say you're Rubatsiravan, how are you helping people? No, but Tanetsana Dero, Ravanakanyasomudza straight that you are a scam. I've been following you, I've been seeing everything. I'm going to expose you. Trans, you can do whatever you want. Madam recorder. Then I send again to my friends, and we have another group for visas. Guys, listen to what this guy is saying. People know, okay. So after spreading the information in my WhatsApp groups and stuff, we didn't have any way to get access because the group is closed. So pakazongoita one link rakanzi it's for caregivers, right? And the caregivers vari kunyebera vanhu kuti ari kutsvaga mabasa emacaregivers. So takapiwa link iroro, ndobva tatopanana link iroro takawanda. So takapinda takawanda tichingopinda, we didn't waste time.
then we started kutotaura kuti iwo waburi mbavha iwewe ndobva tatoti mimi vanhu vakagara muno mukubirwa mari mese imimi. Why is it makangogara munomu hamuna kuita interview ukawana interview kumashipi sisimeli unotofonerwa pafoni pako unotoenda pazoom unotoenda pateams whatever votokudza kuti wawana basa ita mamedicals you do your medicals wega unotsvaga doctor wega unomubhadhara mari iri kudiwa nadoctor wega zvekuti shipa haitozivi kuti ndidoctor upi vanozongoda kuona macertificates avo akaita sei akasainiwa nezvinhu zviri kudiwa wapedza waenda kuSTC inoitirwa kuSouth Africa kuDurban or Cape Town unonobhadhara wega mari wopiwa mari macertificates eSTCW is a training, it's a safety training inoitwa before you go on board. Unobhadhara wega. So here he has been charging people those things for my medicals. But tatozoona ndechekuti vanhu vari kuskama sisimeli ndana madhumbe vari kutotamburirawo mari muSouth Africa and they don't have access, they don't know how to get to apply. So plus the community yedu yeZimbabwe now yakungoziva zvekuti you have to pay something to get zvinhu in order. They don't know how to search things. But no, you are being scammed. So at the moment I was the first to be removed because he knew that I'm the coach apinda neforce remove inini. Then he deleted all our messages. So that's when people group realized, no man, if these people are lying, why did he remove them? Why did he deleted all these messages? Then they started coming to our inboxes. They started coming to what is happening. Then we said, this guy is a scam. Isutu we work kumashipi. Hakuna mari yaunobhadhara kuna agent. Hakuna visa unoita wega sisimeli nerisiti rwako. Zvese unenge unazvo zvese. Shipi inozongokutengera ticket rendege woenda kubasa. The rest unotoenda kuna doctor unobhadhara. Wopedza woenda kuSTC wobhadhara wega. Hakuna third party, hakuna chii and zvinge zviri receipted. So we asked how they started sending us my screenshot. Ndakatopiwa nichinzi waona basa iri housekeeping uchanotanga basa muswakati doctor ati mamedicals ari kuita 6,000 rand but ndazotaura naye since makawanda so you are going to pay half ma 3,000 and aishandisa inonzi mukuru achita anonzi mawai code aya achivapa kuti ende munobhadhara and they have all the proofs. So here WhatsApp aingonzi Dube. So yesterday we went to Mukuru, we called Mukuru, we told them the issue because that was his real name. Then if that's his real name. So after that, they went back to him, you scammed us. Now, then he said, yeah, you are listening to people. No, but they don't know you. And he doesn't even know anything, sismeli. Hapana za anoita. Arungono nonga zma offer letter pa Google. Ongoti gadzira o edit ma details otoisa chisita chako. Otonyepa. And he is using South Africans kuti vanoisa ma audio. Kuti I was helped by Dube, ndatoita interview yangu, ndatowana 98%, there is nothing like percentage kucrucit. Kana vango kufarira whether you know, whether wataura zvavanoda or whatever, if they just like you, they just give you the job. So, vanhu vese mazodi handakupaya anosvika kuhameno 50 US ayai. This is him scamming a lot of Zimbabweans. Okay. Singatoiti and zviri kutonyadzisa sisimeli and vanhu vakawanda vadyirwa mari vari kuchema and hazvichatoiti. Right, regai timbonzwa maaudio enyu tisati takuindisai kwadread. Regai timbonzwa maaudio enyu kuti zviri kufamba sei, ari kuti chii maaudio ndokufonerai back. Donai zvenyu. Akawandisa maaudio. Tine maplayer ese, all right. Vangozogora kudaro kwatwa. Ndakatotsvaga bhabha ndakatoona maapplication akawanda ndoyibire yanamo. Macaregiver ngari over 50 vana neka maapplication. Saka ndichaziva manje kana pasina tozonditanga nhasi kandiona pazita iroro. Pamazita anenge auyawo nezita wataurawo zvake ndoona kuti ari kuti
ndamuwana yake ime yake yakakwana haina kumbochinja yake yakakwana hameno kune yako seyati ndazita but kune yake yakanyogwa zita rake iroro ikweyo yako hameno chichaitika vanhu zvasina kuwisana toandati iwe mira tiunoita asina macertificates panoti because pandamubvunza iye ime yake yakangota seyako yake yakatokwana haina rumwe yakaichiwa akati uchimbomira timbosundira macertificates kuzotangira ipapo tonokuva kana tisina kuwana mareply kana taziva kuti pane patingaisa totangira mira kuzvistresa because inongada kuzvistresa about that mira makadaro mira kuzvistresa mira zvakadaro zvisiya zvakadaro because so far inenge handisati ndabata munhu wachiona stresa siya zvakadaro tichatangira papo komunya kuzvistresa neusazvistresa chicho zvandiri kuti kana takasapindura vakasatipa dheti vakataura because zita ranyogwabwera rina basa because kana yapindura kuemail kwangu zvinoti madocuments arimo musystem madocuments ako panenge paitika era pangori pazita iro rakanyogwa chete but as long as zvapindura kuemail yako ichi means because vandosenda madocuments ako ndikosenda through email yako saka don't worry about that because madocuments ariko ari kuemail yako so panenge paitika era munhu anenge ataipa ndianenge asitaipa zvisenda toenda kuti ndosikatati ngatisende macertificates first kana taona pasina reply atapuwa then ndozoziva zvandoita ndozonyora email zvandoita okay no problem rikativasendere ine mavoisi ematsosisoka iwe unoenda pakanzi reply handiti unoenda pakanzi reply vakasenda message yaoti reply wobai pakanzi attached tosenda macertificates ako kana uchigona ndinogona paripo mwanangu unondiudza kana waita ndoshandisa email yako kuti ndoshandisa email muri kumacruise different from that one because ayo ndekucanada munakupa vanhu zvekucanada iye ari kuafrica uko ndakuedera kugubulinga unopuwa guys daughter how are you my daughter good good zvangu my daughter good zvangu my daughter ndakakumbira maresponse saka maresponse mevhitita wakatarisira next week because weekend kashoma kuisa maresponse weekend toda kuti watarisa kuzvi wiki I think it's ungodaro shwatongoma okay aiwa that is nice naime mune picha yajuve uyu here timbomuonawo juve uyu sisokunoona kuti interview muswa 4 aiwa kuri covered ndokutona maanswer unenge watoudza matips yacho vichasara kutsvaga maanswers emainterview andi watofanira kuti aplan totenga maanswers because interview dzinawo maitsa ndikunyeperera ndiye mari yenyu kuvanti mari dzemacertificates era munoona macertificates ari pamari dzedu maanswer kutotenga kune munhu andoziva ndonditora maanswer nditenga maanswer zviri munhu andoziva kuti munhu angatondipa maanswer ono zvemainterview ndozvandobhozi ndachifunga kuti pa800 mobatanidza mari yese muri 3 pa800 vanhu ndofunga kuti beta mwana muabudise 800 ake ndotsvaga vanhu vari different 3 vanhu ndotsvaga votipa maquestions ayo nemaquestions ayo moaroteta nemaansa amoaroteta because hatizozivi kuti anouya acho nemveapi kwezangori matips saka ndati muti iyoyo vakati ake ende mochinjana futi wotora ake saka ndosana nati mumwe nemumwe totenga mapepa ari different ndichatsvakawo maagent mwe nomwe 800 ekutengegwa pepa rake kutenga mapepa zotipa apa tiri papo mungati iwowo yakambotangana iri next week iwo pamwe yakamboti 3 days achistudy rimwepo umwe 3 days ostudy mumwepo iri pa3 pengi muzofoiri muona mafoira vanenge ari manipo zviri kwamuri kuti mimi unogona kuisa mari yako totanganiwa zviri kwamuri chero ukaisa nhasi chero ukaisa mangwana ndotsvaga mapepa zako because manhu anezi pamogona kuwana mari magezi akasiyana saka anenge angotanga kuwana mari yake ndiye anzvasi good my daughter ndaida toti zvevunyaya maanswers kuti tiri kuita sei kuzvinaa interview vanhu vakawanda kuita mainterview so but guys sometimes inomboti bigwai serious ambobigwai guys wachimbobigwai guys listening from the voice remunhu akutotaura paka unotoyedzana kuti doko
Yeah. Just from the voice remunhu akutaura ndokuti munhu atoza asingazivi guys. Voice remunhu ruri kutodawo kuenda kuEurope kuCanada. Voice rake ruri kutodawo kuenda kukwirawo ndege kuti riende kana kumashipi ikoko, ruri kutodawo kubuda rakananga kuItaly. Voice iri ndora muri kunokurisira ma6,000 rands muchimupa. Aiwa Big Bias. Akaoma. Big Bias taura yenyu makwira taura itinzwe. Hai Zvakaoma. Mucheka njani? muri sei? Mucheka njani? Ya ini simeli ndanzwa pana anti wangu achitaura nyaya yezita rekuti Dube. Isusu tino akatikona September 25 Dube futi same almost name year but handisi kumuziva kuti ndinomuona papyo. Makakoniwawo chii? $4,500. Makamupa sei? So there was a middleman in between me and that Dube. So the person when ndakapa mari is a woman middleman. Ndio ari pakati. Iye anoti akazonopa Dube kuti aite mapapers. So Dube pakunoita mapapers acho. Nyanga iri yei? Kuenda kubanzizve kuAmerica. Saka Dube yeye kuAmerica na Dube uyu. Hama yangu inini yakati izvoni Dube ndiye noti hama yangu zvinhu ndezve last month September 25. Obva andiudza kuti izvoni munhu wanga achitraina wana the past 3 days iyeye wacho anonzi Dube anogadzira mapepa iyeye Dube wacho. Zvikazi atondibloka because imi makurumidza unomukwesena. Because vana vachipinda muembassy vakanotoudzwa kunzi muri this is fraud mbavha. Kwakuchitaurira middleman uya because middleman ina handinonge ndazomubvunza kuti uri kuendesa mari panani zvichenda because I was trusting middleman zvekudaro daro. But vana vari 3 vachingobuda muembassy ndapo takaona kuti mai vana vachibva kunoinza mapepa. Watoenda kuinterview. Saka vakaita confidence dzekutoenda kuembassy. Because zvazviri very nice. Zvazvakanyatsa kurongeka. Akanga atakuitira mapepa acho ekuenda kuAmerica. Anditi kwakuende kuinterview kointerview here muonini kuembassy. Mama towana inonzi matowana matsamba ekuti uyai eiwa eAmerica. Zvisimbori nani. Wana wakanzi muri kupinda mushika mushinoti mabva kugraduate amuna naUZET. Makaita meno chirungu chezita rekwaro rakafundwa maningi. Wasapo wakazonotambidzwa mapepa kunga kunzi munoshandira Old Mutual. So vana pane 2 vane vana 1. Pane vana 1 vane same surname different age. Umwe ane 25, umwe ane 22. Then umwe ane 21 with ane surname iri different. So vana vakabvunza kuti mama pana pari kunenge parunoita era takafunda tanyoreswa kunzi tinoshanda Old Mutual. Umwe mwana achitobvunza kunzi tipe email yeku Old Mutual yaunoshandisa. Hana email akataura this is all fraud. So mwana kanonyora message around 12 o'clock masikati kuti mama pazvataona pana taposa takuti ngatichasungwa tabva takutomhanya zvanzi hazviko zvinhu zvakadaro. Zvekuti muvanhu kune Old Mutual iri kunoendesa vana. Alright, ask bvunza yeye. Hai? I just want to know last number ya Dube arutaura ichi is it 99 number? Wait, ndikurakidzei pa WhatsApp pake anoisa chikwangwani Vadoni. Dzokai kola kunga network. Unopera power chairi kupera power ndokwa unoita nenyaya idzi. Sandinongo kwamba every day guys. Ndopera power ini. Aiwa akanzi. Siswele. Kana Dube uyari ani ndanzwa. Ndinopera 971. All right, 971. But can I chinenge ID so? Chinenge ID pa profile picture pake. That guy is not a fraud. Is not a fraud. Can I picture chinenge ID so? Chinenge black and white, chinenge driver's license, chinenge black and white. He is not a fraud. Is a what? Because that guy, my family, meaning my extended family, I have 4 members of my extended family that are in this country right now. Hands in 4799. 4799. Don't want to occupy number. Yes, I have it here. I
can send you well, I can't send you anything, but family yangu yese in my extended family is here through that guy. Saka through that guy pakudini kukunze kwamuri kuko kwakuitwa madhirere. Again, Sisimeli zvinoitika sometimes. Process yekuenda ku-America, and I've been here for a very long time. Process yekuenda ku-America kana kudima visa ku-America kana Canada. Yes, munhu unozvitira, but it's not that easy. It's not that easy. So there are certain people vanenge vakaita enough times to where anenge achiziva pamupanenge pairi tricky pekuti anogona kuisa ye maanswers ekuti iwe unogona kutodza kuita. Because I think isi kutaura Dube ari kuita kumashipi kwete wenyu wekuamerica. We mean the one ane number inopera na 971. He doesn't have a profile picture and he stays in South Africa. Alright. So that's one mutara to be kwenda ku America because nganzwa last scholar achitara ndakazvipiwa 4000 na to be kwenda ku America. Kona vele petsera ndivatara zvatuwe ku America sika vatoti vakabikwa. Aiwa. To be ku America, I'm willing to have a conversation here. I mean, I can't really speak for Dube, but I'm telling you, I'm in a relationship with Dube. But he has brought my family here. He has brought my family here. I can send you right now my conversation with Dube to the point where my family was trained to attend my interviews. They go to USA, they go to USA. He usually sends one out of Harare. Like maybe when I was Swaziland, when I was Zambia, kunoita ma-interviews ako like US Embassy, because it's very difficult. US Embassy yemuharare inonetsa kubudisa mavisa ekuamerica, so usually sends kunana Swaziland nekuna Mbabane uko. And I can send you right now this proof, like a chat yangu na Dube, where he actually facilitated the whole thing. Kutanga kutaura naye kusvika kumutsi wekutaura kuti no vanhu vakutokwira ndege vakutobuda munyika. And those are the amounts anochaja iyeyo. I know that guy through service yakaitira family yangu. Imi mukoma, imimi kana imimi mumwe munhu akabirwa, imimi makaendeswa, don't say kuti is not a scam munhu akabirwa. Plus donai futi sikutaura zvevanhu vakabirwa mari naDube uyu. Imimi donai kana musina kubirwa donai. Musade kunzwisa vanhu vacho. Sisimeli komavo ka. Kutry kuita conversation panapa ipona kuti munhu is yes step, because sometimes zvinoitika ndezvekuti panogona kuita something chinoita wrong, but I'm just saying kuti it doesn't necessarily mean kuti munhu anenge ari scam, unless kana akazoramba kuzodzisa mari or whatever the case is. But that person wamukuti aranzi to be, I know him very well. Like I'm saying, in my extended family is in this country right now because of him. Sisimeli taura na mkomavo, I'm not sold with your case, with what you are saying at all, kanaka one, because kana muchiti anzi it's not as easy kuenda kunana Canada kuenda kuma visa ekuni. It's very easy. Exactly. 160 rako chete ne interview yako yeku ne munhu ari kukuinterviewa chete, those two things. Middleman apa kutongodyirwa mari chete ngatsada unyeperana tiri mukoma varikutoita damage control. Imi mukoma imimi muri kuzvikei. We are here for the victims. Tikumirira mavictims evanhu vakabirwa mari. Kana musina kubirwa mari, please musatiso pamuedzo dona henyu. Tutaura zvevanhu vakabirwa mari panapa. Muri kutaura izvozvo izvoka muri kutoencourage kuti vanhu vaende kunodyirwa mari. Imimi mukoma imimi hapana. Can I respond? Ndobva ndadonha sekutaura kwamuri kuita. Aiwa donai, don't respond to anything because you are encouraging this. Sisimeli ndo anogona kuti ndidone, ndo anogona kundudza kuti ndidone. Handisi kuita damage control of anything, but I'm trying to batsira nemimi makadila the same person. Because if I want to text Dube right now, I'm sure he will respond because ndine good testimony naye, saka pachitori nema avenues of communication. Saka ramutori nenyaya yenyu kwakurutori kutotry kuonesana kuti yes, munogona makakaganisirwa whatever the case is. I'm coming on the other side though to say pamwe pane zvinhu zvakaita go wrong, but this guy is not necessarily a fraud, because like I'm saying, this is the person who has brought my extended family munyika mandiri muno as of last year.
Imimi mukoma, I think you are one of the scammers, because kana mako America munounzirwa sei hama dzenyu na uyu, because if you are there Thank you can you. actually do your process alone. Thank you. Please donai musada kuti Aiwa. tikutopenda mukoma. Pana kutaura nevanhu vakabirwa, tinoda kudhila nema-victims. Imukuya muchitaura I'm not zvisina a basa pana. scammer. Ndinogona kujoina live ine video. Ndokuratidza We don't want work. you. You are here for damage I'm not a control. scammer. I live a very comfortable life. I'm not a scammer. Okay, Ndiri with due kuAmerica respect, mukoma vai inini palive ndinoita because hama vamukutauraga dzangu ndega. muri kurwadzisa vanhu vakabirwa. Donai palive, Those are murume good mukuru tower. nyara Those are imi. purpose yangu haisi yekuti Dube haisi fraud. Haisi yekuti Dube kumuchenesa because handimziye. I've never met him before. Yes, But chigara those it's not vana andi vana irresponsible to vakabhadhara mari dzavo. he's a fraud because there are people who we have actually worked with that guy vakaita successful. I'm bringing that side of him. Because there are people who have worked with him and vakaita successful. I've been here for a very long time. But it's very difficult to get in the Americas, especially in Guatemala. It's very difficult. I see you go to 160, you go in the yes, 164 Morocco, whatever the case is. There are so many things involved one process event of America. Tinawo ma-C1D visa munotiudza mavisa takangotora ne1 day titonzi congratulations. Dona imbaba imakuti bohwa imi musangorembedzisa mari yokutinyauta. One day it's impossible. Visa requirement at one day because you can't get the same day appointment. You can get an appointment 2 months from the date you already apply for any appointment. Not to answer that one day. But my emotions enyu question mark in my emotions enyu imi butimi. Exactly. My emotions enyu ne question mark nawo imi. Stop promoting middlemen. Stop supporting this middleman nonsense. Vanhu vari kudyirwa mari hard earned money. Then madona zvenyu. Do us a favor. Gavadone, it's also can you speak to this dude right now and tell him kuti kuna mai vakatorerwa 4,000 vari kuti wakavatorera 4,000. Let me hear the story chakaitika so that kana paine error dzose mari yacho tikuda mari yacho back 4.5. That's Sisimeli, what you're saying is exactly why I came on this live. And I'm going to mirror today. But Dube will actually one which I'm going to extended family. Zimbabwe, and I was going to go back to the same person. So I would follow life without on result. I want to escape, but my extended family is here. Because if I ever want to use them again, then is it safe? And this is to be like I said, I have his number. Sister, I can text him right now. You also to me a screenshot your conversation and then could it do be I should have to something and it's going on social media. Watch it fake. Yeah. Some answers for this lady and I don't know Dubi, I didn't see he makes his money to Mukoma, can you just have 1 ear? Can you just have 1 ear? Tati isus, this life is for the people who get scammed. Vakabirwa ma 6,000, ma 10,000 rand and stuff. So imimi kana vanhu vavo ma victims iwayo vanonzwa sei michitaro kuti haasi scam ivo vakabirwa and vane evidence yekuti vakabirwa vakabvisa mari, they didn't get anything. So imi muda kuzama kuita Mukoma, please, with due respect donai mozoita live ino inde yedu tisaikupira imimi kana makuda live yenyu mozotaura yenyu because you are not matching any sense. Let me respond to what you're saying. I'm not supporting Dube. And this mother aware Dube is a person that I know. That was Shami Sika because like I said, he's a person who has helped. And this so you know what I'm to Batsira quit our conversation from my end as a person who has established a relationship that Dube because I can't Batsira in my extended family to come here. This is on behalf of that sister where I can even help to find more answers. Could Zafamba stay in a madam Ningi, but Munago what processors what happened? No, but you did. But at the beginning, Budi, at the beginning you said, Kana Ari ane number E, he is not a scammer. Meaning you are in support of him. That's what you said. No, it's because I'm saying he's not a scammer just because I'm speaking on my Antibuchara is a scammer because Marabi Romari. In Rukuyanchi balance conversation, you might have gone through a bad experience now, in which I again, like I said, don't want to pass my answers from Dubi because I have his number. But so I'm actually surprised because we can talk to him right now.
I'm the North Americans. Time zone yangu time zone yake, they are almost the same. I can message him. Ariko America ere do what? Dube is based in America. Okay. And I even, but I'm sure that even my details I can do actually even more. I know some of the companies that he runs, because when I was referred to him, this person is your minimum because it's not easy to then I can just bring one. So then you were 6,000 US dollars. Yeah. In fact, I think for me, because I like 6 ku embassy kumbabani okoko. The initial charge was supposed to be 3,000 per person. Machines 2,000 pakusanga and then 1,000 kind of my visa abuda. But I was I think 2,000 or 2.5 each instead of the 3,000 younger quota per person. But like I'm saying, Sismeli, and I was mirror to be because I've never met him. He's just a person who since was staraki or in any experience yangu nai he changed family. Alright, iwawo chinditira so handati yangu kuti iwe chinditira so chindindira kuna ubvunze nyaya yerumbi uchi kuti kune tsitsi vanonzi rumbi vari kuti vakaburitsawo mari yavo. What really happened to him? Anonzi rumbi, anzi rumbani? Guys, rumbi ranzani zita rake mira choni? Rumbi Nyamarevu. Then please come back to me and tell me kuti tinzo kuti zviri kufamba sei, and then svita adzose mari yacho. I'll do it right now. Okay, that's okay. I'm going to forward you my mazita. And support my scammers. I wouldn't support that. Yeah, I know. The country is tough. So I don't support a scammer. I'm just saying my own story, which I can't pass around. That's it. All right. So I'm still alive. Then you tell me you can request to come back and tell phone back. Then tell Dotty at she. I'll do it right now. All right. No, thanks. Thanks, dear. All right. Right. Taura yenye like chimiri afonero guys. Toto inogona to solve one case ipapapa. Saka taura imwek maship. Vekuma ship. Padona wesokosa Prisma. Prisma taura? Inini hangu ndanichingoti avabhudhi ava vauya vaka havana kuti vanoziva Dube, ndivo Dube wacho is so passionate about the issue. Kana vanga vachiziva Dube vaida vangoya vangoti ndine urombo kuti vanhu imi mune issue nemunhu uyu, regedzai ndimukole izvozvi auye pano tinzwe kuti nyaya yake ndeyei. But he is busy telling us kuti kune family, extended family yake yakaunzwa. Mascammers, they can do that. Vanogona kuunzirai a few people kuti imi mugobhiliva muchibirwa. Saka hana kana nyaya ndiye Dube kuti pedza nguva yevanhu panapo achisora handiye Dube. Ngauye naye Dube wacho kana ari muno muAmerica, kana ari muno muAmerica macho, kana ari muno muAmerica macho muno Sisipeli zvangati ndiuye nevidhio nechipiwa, ngauye nevidhio akupei nezita rake zvese nana Dube vacho ngavabudise mazita avo muno muAmerica tione kuti vanopa vanhu mavhisa vachienda nekupi nyaya yavo ndeyei. Saka chiki ngaunze Dube wake auye pano nezita rake chairo repachitupa. All right, no problem. The guy timbodzo wemashipa hello. Hello, Sisimeli, right? Mushe kanjani? Mushe. Sisimeli, vanhu vakabirwa mara vaka. It's so sad because muwachona when paibvunzwa kunzi zvakambofamba sei, when we check vanhu vachicheka mapapers akapiwa, everything is fake from my contract achona, my STCW papers achona mafake. Narrator, she was crying zvikanzi mari ndakatopiwa pressure zvikanzi tsvaga mari ndakatokureta kuchimbanzu izvezvo ane chikwere chechimbanzu chachiri kubhadhara and offer letter hapana, basa hapana. So yes, that is the situation right now kuti offer letter yacho yakapiwa ine ndikini yeku-MSc, then address iri pabepa rachona ndeyekuRoyal Caribbean. Ndakupai namba dzaDube Sismeli kuinbox kwenyu. Tachida kutoti mumufonere, mukatomufonera munotonzwa zvaanotaura. Munotomuona kuti iskama. Because it was just my wish kuti dai paitwa muso zvaibvira pangoitwa kana awareness live yeawareness yaikuziva kuti okay zvinombofambiswa sei, because zviri kunzwisa tsitsi, especially vacho vakaita caregiving ndo vari kunyanya kutargetwa.
I hope he answers. Ufanele Dube iringoringa. Antombodaire. Atoti call decline. Ato decline a call. Pamwe vari pane vamuudza kuti because ari kushanda nevanhu vari kutuma achithreatena vanhu vanenge vamuudza. Unoto decline a call. Ari kutoramba. Saka imi vanhu vese vamupa mari ava vakuti unza mari back chii chiri kuitika? Hello guys. Saka vanhu vese vakamupa mari ava vakachitipa mari back ari kuita sei? Ari kuti hanzi muri kunyepa. Hanzi musateerere vanhu zvavari kutaura because vanhu vari kunyeperai. Hazvisi zvechokwadi. Kune vakambokoraiti vanhu vakabhadhara mari. Pane vema 4,500 kweta vema 6,000. Vakabhadhara rini? Kola vakabhadhara rini? Vamwe vaiti hanzi vakatanga kubhadhara kuna naApril. Saka kusvika April kusvika iko zvino izvi chakavamisa chii kuti vaende kumavhiza kwacho? Vanenge vachingonzi kamirai process yakaita sei yakareba munoenda kubasa muchaenda next year saka nguva inenge ichiripo. Saka vanhu ndopakataka kuti chitipai mari uye mari hachaburitse. Mari hapasisina zvapo because kuti vati vanomuziva vanhu vachona havatonyatsomuziva kuti akaita sei. Kutozozivikanwa ndimari munsuro apa pakuda pane vanhu vakaenda kumukuru here vachinobvunza kuti zvakambomira sei. Vakaenda kumukuru ndo vakazonoudzwa kuti vaone kuti hapana chiripo muri kunyepero. Ndo vakazoziva kuti munhu yakamira kuti ningi zita rake chairo rechokwadi rakamira sei. Anonzi aniko saka chokwadi ramuri kungovadza racho. Ndanyorwa wani mucomment section sisimeni manyorerwa mucomment section. Ndina kuriona. Chero ndiri kutora kuedha uri kudecline. Kana baba vari kufona vari kuAmerica number munoziva kuti munhu anogona kungonyepera number. No, the guy is actually in America. Aiwa number ini ndinoziva vanhu vanoshandisa manamba ekuAmerica ivo vari kuAfrica. Yeah, but this guy now I know him. Angachifona ari kuti wamuri kuti ndiye Dube. Handida kugona kupokana because pamwe kana ari yeDube wacho anenge achishandisa kaimwe profile. Saka handigoni kupokana. Ini wandotozivawo ari mumwe munhu. Pamwe anenge ari mumwe munhu futi. Saka handisina kunyararawo. Because handizivi. No. I actually know him. I actually know him. Yes. Munhu wamotoziva kana nemi vanana kumotomuziya. Munhu wamotoziva imini way. But ndomurambira kuti ndiDube ina ndikasomurambiri because andiwozivi zvinoitika kumakona. All right. Ndosana chida kutaura chete. All right. Right now again. We are going to decline makosi zvokutodaro. I know. Zvakaoma. Guys, but inangu ameno understand guys. Ini nyaya idzi guys. Indine chidangoti vanhu muye muzvivira inangu handichina power rakawanda panyaya idzi tara chokwadi guys. Handichimaona because ndinoya pana panchikwama tata. Mutondituka. Mundototukwa masiti kuti une godo. Unonyepa. Inema unovenga munhu wane ndisingazivi imi ndimunenge maya nenyaya. Hani munoona hanzi anonzi Yasini Dube. Hanzi Yasini Dube staracho. Saka ndo panonetsa ipapa guys kuti zvinhu zvacho nyaya zvinhu dzakadai soka zvinonetsa. Taurako Kero. Kero hello. Hello Simele. Taurako. Uyu munhu anonzi Dube nditori mugrupu rake. Munoziva zvaanoita sometimes anoti akacreata WhatsApp. Uri kundinzwa Simele? Hanzi anonzi Yasini Hasani kana kuti Yasini Dube. Enderera mberi. Tiri kuzwa.
because nyaya dzacho dzinonetsa the same people vanenge vakabirwa kumwe vanenge vachirambira mumwe kumwe, saka zvinonetsa. Tetongoti nhendo rekativokere zvinoita sei, munoguma nekuita sei, because vanhu vacho havastope guys, because munovakuzirira, they will never stop. Munovakuzirira, munyatsoziva kuti apa pakatorohwa metsi and everything, munovakuzirira. But isusu tichi vanhu vakuruka tinotoedzoza zvinhu zvinenge tichizotoona kuti apa tichitoona zvedu, tichakatomirira hedu kuona kuti zvichazodini, nokuti hameno guys, hameno comment section kwai ndomuziva. Unoziva ani? No, mbuya vavhale vanhu vacho vatinge tichichema ndichiudza pano, handiona tichipedza kudai so mangwana kunouya vamwe vanodzokera kuna semudhuwe iyeye. Ndimwe netiweki yangu iri kunetsa kuti ndiningirire ndiedhe vanhu fona ezvekufona vanhu tinoudza pano, mangwana vanenge vachimuka kuenda kuna dhuwe ikoko kuti tauyawo toda kuitigwa mavhisa. Tabva kutaura pano kudai zita rabuda yasimudhuwe kana kuti yasimu hasimu, handitika mangwana kuseni vamwe vanenge vachindotakawo kuti muri kubatsira kuita mavhisa ekuamerica, tiitireiwo. Kana zvazobvacha ndo vari kudzoka next month, saka mundisinamba toenda seku guys. And makambona pamwe pokuti you feel like you are being used, so ndonzibudza panenda kufila sometimes like that kuti I feel used sure sometimes. Ndine recent case anditofila used, handichakuvigirai, ndichakuvigirai ne-evidence V11 rese kuti ndikutaridze kuti makanyeperwa. Evidence ndakaibata kudai, but still munoita sei, munongoramba. Saka dzimwe nyaya dzinotochingoti tingoteererawo kuti vanhu vari kubigwa sei mazuva ano, tongohwawo. Next tatoziva vamwe toti vari kubigwa futi next time hanzi marketing them though. Who is marketing who is marketing who? These people are coming here to say their story kuti takabigwa nevanonzi ningi. Saka how are we marketing them? By exposing him. How are we marketing him? How are we marketing him? By exposing him. Right now kuti munhu ari kunzi akatora madzira akahlambaridze vanhu. How are we marketing him? Maswera sei kosisimeli? Maswera sei? Ndaswera ndangokwira hangu kuti ndingotaura hangu kuti kusadzidza kwacho kwakaoma sisimeli. Vanhu ava vari kubirwa ende mane nguva muchingotaura nenyaya yevanhu vari kubirwa ivava. Asi vanhu vanoramba vachienda vachinopa vanhu mari. Unoshiya kuti mari idzi vari kudziwana kupi? Nekunetsa kuri kuita mari iko kune munhu angape munhu 4.5. We network yako iri kunetsa, I think ikurodza vanhu. Hanzi dhiwo chakatombotanga chaenda kumashipi ikoko, handi mashona. But tinokwamata vedu we, kana pane papeji panokwamata vedu we nyaya dzekumboti tikaziva news come in the book tinoya nayo pano ndepano. Handifu kuti kune peji rinokwamata twase pano tichitaura nyaya dzekuti guys, iko zvino vanhu kuri kuitika yakati, iko zvino ngwarira yakati, iko zvino kune yakati inyuwani yakauya. Tozati vanhu isa desperation nekuda kubuda munyika. That one we know it for a fact guys. We know it for a fact. But kuti muzozara mugurupu umu munoudzana kuti aindi kutotigwana ningu yaupindewo. Pane anotoita uya mozara. Yeah, Agnes, you don't want to know kumberi ukweyo. You don't want to know zviri kumberi uko. But ungagodi regai ndechingoti maybe nerimwe remazuvawo ameno isu vanongogara vauye vataura nyaya dzavo tingoteererawo. Mati tichadi vanozvida vanhu vanozvida. Hello dear. Hello sisi, maita mandidzosera. So muri kuona sisi handiti hanzi Dubois ari Zimbabwe ari kuAmerica. So the way zvinoita Dubois ane nhamba yekuZimbabwe. That number inopera, it's a Zim number. Number yataugwa, is it the same number yataugwa ndiyoyo? Yeah. Handiti ndanyora apo kuti inopera na what 99 last two digits. Saka ndiyo. So iye anoshandisa that one is a Zim number. So Zim number iyoyo ingori ukaifona direct iyendi, it's a WhatsApp number. But ukaitarisa, so ndatry kuenda WhatsApp kwenyu kuti ndikutumire the whole thing, how it happened and where it is going. So murume we atoona audzwa kane munhu wedu na middleman ndiye ndo
network yangu midhumen atoti hanzi mai ava ngavandibate kuseri wamuri kuti midhumen wacho atoti ndibate kuseri hanzi ndikupei nhamba yake mumubate kuseri hanzi ndikubate kuseri uvabate kuseri saka ichotsvaga kuti kana ukapinda panapa then wodini woenda kunowana nhamba yavo rumba ri kudonha minoti zvirimbonyatso kufamba sei handisiziva why I'm keeping on ndiri kukipa network yangu ati hanzi izvo ivo vakwira panapa hanzi ndikupe nhamba uye kuseri ndipei ndiende kuseri ndokupa nhamba yacho unouya kuwhatsapp ndokupa nhamba kwanza whatsapp yenyu sisi whatsapp yangu ndiyo izve panhamba iyo aunoziva iyo ndambonyora wanyora kuti wadonhazve zvacho Alright, mirai. Engadzoke adona ngawi. Ngadzoke. Ndalingira kufiji ndinaro kufiji kunongoindwa kufiji unongokwira ndege yako kwa unongoita vhitsi rako rinonzi nzeta wotokwira wakananga kufiji uku wotoinda aripiko musikana uyanga mukadzi akakakwira uya akauinde kuseri kapamo mari yako yakunopuwa tiuya tione undipe 10% yangu kana wapuwa mari yako undipe yangu 10%. Kwira apa dzoka zvakaoma guys ini ndine linki rekubhekina faso vanoda kuenda kubhekina faso ndine linki guys rekubhekina faso zvakaoma anopuwa mari yake agaitiona wanda anopuwa mari yake anochari kudai mari yake tiona vasiya wero Masera seko sisi ndakambofona this other day Tuesday saka ndakaona kuti nyaya yacho inoda kundigarire pasi kutaipa kunonetsa sina nguva saka ndati ndozoita yava weekend saka ndakutumirai manje but paine nhamba dzake kuitira kuti kana mukada kumubvunzisisa nyaya dzacho ogona kumubvunza mai vacho. Okay, idzi ndedzamangwana idzi nyaya dzamangwana idzi pane zvamungada kunzwisisa idzi ndedzamangwana idzi nyaya idzi ndo dzinouya mangwana idzi ndine information yamune mabvunza idzi todzifambira mangwana nhasi tichangopiwa nyaya yachona todzifambira tozodziunza mangwana panapa iyi tichaiunza mangwana iyi ndikaiti mbotsvaga munhu akachifana ari kupi mukadzi uya mukadzi ari kupi anodhiya taura tinzwi sisimeli muri sei tiri raiti uri sei ndiripo sisimeli ndoda kutaura nawe yekubirwa iri kuitwa vanhu vari kubirwa ende vanhu vari kutorerwa mari kunze uku inini ndine umwe akatorerwa like $2,000 nenhau the person wandaitrasta tichiita zvematickets zvekubhukira vanhu matickets saka ndikuda kungoti vanhu vagare vari alert vanhu ngavagare vachitongoziva kuti zveshuwaka iko zvinezvi don't trust anyone nemari yako. I'm really regretting kubira vanhu une uchitofunga kuti pamwe uri kuitawo zvinhu zviri kutobudirira pamwe pacho une uchitofunga kuti ndiri kuitawo madeals pekutanga munhu anokubhilivhisa ende zvinhu zvotoita madeals otofamba but pechitu wazotrya ndo paunozonodyirwa manje ipapo because iwewo pekutanga unenge watova netrust nevanhu vako vauri kuita navo madhiri saka kubirwa kwacho kunoita kunge like unotomboita kunge uri kurota kuti yatoenda here mari kana kuti haina
Saka inini hangu ndiri kungoti kuvanhu garai muri alert nemari dzenyu. Kubirwa kuri easy. Unogona kutobirwa nemunhu wausera uchiseka naye. Like inini mabirwa ndakaitwa nhau yangu yemari yematiketi Sisimeli. Ndakatrusta a person wandakarifewa nemunina wangu. Ndokubva anditi munhu yari kubhuka matiketi. Ndokubva zveshe watombondibhukira matiketi. Ndobva ndatombotravhela kuenda kuDubai kunohodha, ndikatravhela kuenda kuTanzania. Ndikatombotravhela kwakawandisa. Achindiitira matiketi. Everything was okay. Saka chakazoitika ndechekutoti ndakanga ndakuzorifeyawo vangu. And then the person ndokubva anditi kana une vako varuda kuita sei kuti ndivabhukire ndinovabhukira. Ndokubva ndachitanga kuti alright, ndakawana maclients ndokubva ndachimaendesa ikoko. Maclient aipa mari inini personal. Ini ndoendesa mari. Sisimeli ka. I'm telling you. Kuti mu life don't trust anyone. Ndikukuudzai this from my experience. Ndakaendesa mari kekutanga matickets ekutanga akaenda akabhukwa. Echi2 vandakanga ndarifeya vakandipa mari ndikavaendesera matickets nemari dzematickets nemapassport. Havana kubhukirwa matickets. Saka manje vanhu vaya vakazoti vasvika paairport vakuda vakuda kuchinoita check in paairport. Vakunodaiso paairport vakuwanikwa kuti vari kunzi matickets enyu hasi musystem. Itorimo muWhatsApp mangu yaiyoyi. Yakatouya ndiwo unoti mzwere chipoze wabva wamhanya kuuya pano. Iwe wakangwarisa iwewe musikana iwewe wakwira apa iwewe. Nyaya nditori nayo muWhatsApp mangu uchinzi iwe uexpose nyaya yematikets. Ine mumwe munhu ari Bogdan +44. Ndikatomufonera munhu iyeye pakatumirwa $50 kusera nezuro. Exactly, Sisimeli. It's true. Kone wabva wakwira ukamhanya kuuya. Guys, vakaoma guys. Nyaya chokwadi. Saka vanhu vakati vasvika paairport Sisimeli. Sisimeli vanhu ava ndevazviziva. Vakanzi matiketi enyu hatisi kumawana musystem. Vanhu vakabata foni. Vakandifonera. Vakandifonera Sisimeli. Inini hangu semunhu handisi munhu anohwanda vanhu ende business rangu ndoriita genuine. Saka ndakanomira pavanhu ndakadhiraivha ndikaenda kuairport. Vekutanga vakadzoswa vacho ndikaenda kuairport. Ndikabva ndati maybe zvaitika mistake. I asked one of my sister akavabhukira matiketi nemari yavo. Vanhu vavo vakatravhela vakaenda kuDubai. So my sister akati iwewe unozondipa chii mari yangu. Ndikati alright ndozokupa kana ndataura nevakomana ava vadzosa mari. It's okay. Then ndokubva ndachi vamwe vacho vaifanira kuenda kuTanzania Sisimeli. One vacho ega anti mazviona abva atozviwira ega. Mazviona ka guys. Andinambomuudza, andinatsambomutsvaga. Angozvikwirira ega. Eni nyaya yakasati yatombopinda mudariro yematikets. Yakasati yatombosvika mudariro. Munhu ndakabata chete munhu 1. Handika another guy okuno kuUK. Handi eni ndataura naye achibva asendwa $50 kune that lady. So auya ega atozviexposa ega. Atopedza nyaya amai mazviona ka guys. Chitaura. Saka chizwa ikasisimeli. Chimbomirai kumboseka. Sisimeli nyaya iri serious yatiri kutaura. Alright. Inogona kuzobatsira umwe munhu. Inini hangu for me nemaclients angu takatoita sort out tikagadzirisana. But nembavha dzangu tichaita sort out and I'm sure kuti tichadhila and nemiwo ndofunga ndakakuudzai kuinbox. Ndimo wandakatovinga ndikatokuudzai kuinbox nyaya. So vamwe vacho vaifanira kuzoenda kuTanzania manje. Vasvika paairport. One wacho atori pana pacomment section atozviona atoisa comment. Vasvika paairport vasvika varambirwa vanzi matikets haasi kuonekwa. Haasi kuonekwa. Inini ndobva ndachiti gaya kuti ndopayave nyaya yacho matikets haasi kuonekwa. Zvaitika futi zvakamboitika pavanhu veDubai vaya. Ndikati panapa inini aya maclients angu vagara personal zvisiri zvematiketi vanototenga kushop kwangu. Saka ndakutozvikanganisira business. I have to make sure kuti inini nemaclient angu tagadzirisana. Ndafonera
sister yangu iya imwe ndafonera sister yangu imwe yekuAmerica ndobva ndaitsanangurira ndikati I don't want to publish my name pazvinhu zvandisina kuita ndina kudya mari dzevanhu. Sister yangu ndaitsanangurira chokwadi vanhu vadzoka kumba vapopota vauya kubasa kwangu vapopota ndikati aiwa ndokumbirawo mite calm down tiche sort out nyaya. Sister yangu iri kuUK iya ndokubva yaita sei ndokubva yavati rega tiite sei uvadzosere ari kuAmerica asi kuUK ndobva ati vadzosere vanhu mari dzavo chini panhamba dzevakomana vangu vachidhila navo ndikati no rega ndipe sisimeli ndo vanokwanisa kuita sei kutaura nevanhu ava because it seems like vanhu ava vatori mbavha. Ini ndakufanirwa kudhila neakaundi yandakaisa mari. Sisimeli ndobva ndamhanya kuCentral ndobva ndanovhurisa doketi. Ndapedza kuvhurisa doketi vanhu vaiva ndobva cousin yangu iri kuAmerica ndobva yasenda mari papa vane 2 days ndobva vadzoserwa mari dzavo. Vadzoserwa mari dzavo inini manje ndobva ndikachiti cousin yangu manje neiya imwe yacho nani vakuda mari dzavo dzavakabhukira vanhu bheki matiketi. Saka inini mari ndinoiwana kupi? Inini ndinotengesa hembe. Saka ndinoiwana kupi mari yacho nani? Mushopu mangu hamuna kana mari yekuti ndinokwanisa kuseva masales iwayo ndikapa vanhu mari dzavo izvozvi. Ndakapinda business mail ndo musi wandakazokufonerai. And then ndobva ndakupai nhamba dzevanhu vacho nani ndobva ndakupai proof of payment acho nani. Ndiwe wakanifonerei? Kandi ndinakakufonerai. Okay, all right. Ndafunga kuti ndiwe wainzi wakanga all right. Aye. Aiwa ini ndindakatokufonerai. All right, yeah. Ndikakupai proof of payment. Saka ndo mamira yakaita. Saka sometimes vanhu ngavagoni kuzvichengetera mari dzavo. Kana uchitanga kuita chinhu deal nemunhu tanga wainvesta. Wanzwita sei kuinvestigate kuona kuti zvandikuda kuita zvinoita here. Guys, vari kuti matiketi kutengerwa tiketi nemunhu aiwa guys hasisi zvamuri kufunga imimi. Matiketi ayanenge akachipa. Tiketi rendege kana richita kuya kuno ku600 iwe unotengeserwa 300 nereturn handi anenge akachipa. The reason being mari dzavanoshandisa kumakadhi avanenge vachishandisa kutenga matiketi anenge asiri makadhi anenge ari makadhi evanhu. Handimaona makadhi evanhu kunoitwa ngikiri kunoitwa handizoti vanotora sei makadhi evanhu handimazviona kuti vanenge vane nhamba vanoti vanozvita sei ndo vanonzi makadhi scammers ayaya. Saka makadhi wewe vanogona kutenga matiketi endege. Handimaona matiketi endege ivo hamene zvavanoita kutenga matiketi but unotenga nehalf price vanokuita unovapa half price patiketi maybe unoita 1000 wonzi but rakana 400. Handimaona so ndo zvinenge zvichiitika izvozvo anenge ari matiketi ekutobiwawo. Saka kazhinji from what I understand nevanhu zvematiketi izvi ukariitirwa tiketi iroro unova kurishandisa same time ipapo because ukavata mangwana ukavata mangwana paunoenda mangwana uku vakuabhutisa masystem vaone kuti nekuti nderekuba rinogona kunge risimo musystem panguva iyoyo rato risimo musystem vakuabhuta kuti iri harisi tiketi remusystem iri vamwe anenge atobloka muridzi wekadhi pamwebloka tiketi yaratooneka kuti harisimo musystem atokanseliwa musystem. Saka matiketi anenge akachipa. Anomaona saka ndozvakaitika sisimeli. Saka iyo ifraud ende vanhu vanofanira kuva very careful nazvo. Vanofanira very kuva careful nazvo because zveshe one unodyirwa mari, 2 unogona kusungirwa mari. Zvakafanana inini dai ndandisinawo kana hama dzine mari ka pamwe ndingadai ndakasungiswa. You understand? But the fact kuti ndine hamawo dzakakasika kunzwisa dzakakasika kuona kuti no iwo hauite zvinhu zvakadaro of which watokanganisa vakakavha gepi rangu plus ndakaprotecta the fact kuti maclients angu ndashanda nawo for a long time handikwanisi kuita zvinhu zvakadaro. Saka ndo mamira yakaita nyaya. Mira indikudzei muri kurangarira ilast 2 years back nyaya yaNoxipaya. Noxipa akanosunga kuIsland. Handi muri kuiziva here Noxipa akamboita community service kuIsland. Akaita community service kuti akadzimbira vasungwa. Akaichiko pane pakamboenda kuIsland akanosungwa anzi pati akasina mhosva anga asingazivi chinhu. Handika zvanga zvaitwa napromota here nyaya chichiko chakaitika paya zvanga zvaitwa napromota used card remunhu here kubhuka kuIsland kudi hamene zvakaitika mva pakuno arimo muya mva zvaonekwa ari muhotel kuti kadhi iri fraud ndobva kwabatwa iye zvikazitipe munhu akadini akakuitira kadhi iri akakupinza munhu akati nini artist ndipromota chichichi ndobva ndaita case but akaprotecta promota ushu akamuprotecta iye promota ushu akanga amuunza
ndobva angostika kuti aprogram mene kuti akabuda sei but akatoenda kukoti akasvikonzi community service here akanziimbira jaji kana kuti akanziimbira vasungwa handichaziva saka imbitsiwa bari akatomboimba achimbisigwa akaimbira jaji mukoti kana akaimbira vasungwa handichazivi asi akaimba ndopakazoregerwa akapiwa warning ke promota ngake si mukunda wechibwana ndizvozvo chaizvo ndizvozvo akanoimba kuti ndinochimbira musungo unosungwa Sisimeri ndikazoti ndakuda kunoiripota vakomana vapasendro vakaseka kukwara vakati iwe unofira mahara nazvo izvi mariski edu pamwe pacho tichida kutora mariski ekuita mari but guys guys mina ndikudzezvete madhirai guys again still kusari kubereka vasunga nditi ndinonya ungosikienda moserugare guys aiwa guys tingaseka hedu but zvimwe zvacho nanika tangai mafunga guys ini handimbokuwanziri tangai mafunga unoziva zvinoitika panyaya dzevakadzi aya munoziva azisimene mungasekerera mbavha aiwa ko ingataura kuti vanhu vake vakatamadzirina vakabhadhara wani handitaura kuti akanga ari middleman guys imi musati sokunonzi hamugari kuafrica manyaya dzemajiri sometimes hamuzvizivi guys isusu taidhila dzimwe nguva taisangana nazvo izvi guys pafeya ndichitaura ndakazvimiririra handimaona pekutanga unenge uri middleman ndinoisa kati yangu guys handi muri kunzwa mina ndikupe example mundiudze kuti kune ari kuafrica sina mboita dhiri here ndikona irigai ndingopa example iri izi ndavingwa nemunhu handika Sisimeni ndine mawigi angu handiti ndakatengesa mawigi anonzi ani mukadzi uya Hair Valley aiti Hair Valley uya Hair Valley approached me akandidrivira kubva kwaaigara muJoburg kuya kuRustenburg tikasangana panandos handika akasela business yako ndinoda kungoti mundimakete akauya mawigi akanyatsodhekota zvakanaka ari mumapakeji akanaka ndikatopiwa quality ball uri kunzwa wigi yakazara ndikati aiwa hapana chakashata handiwana no problem mawigi akada kufamba sei mawigi angarifamba kadai apaina ndakuisa kati pamusoro zvandakaita ndakangoti ndikangoona gene ndichida unongondipawo handiwana ndoranga riri redu akati bho adzokera zveshuwa ndauya newigi ndakapfeka wigi yangu ndamaketa wigi pano uri kunzwa ndamaketa wigi pano vanhu vazara wigi yanga yakanaka wigi tachokani vanhu muri kuziva imimi yanga yakanaka handimaona vanhu vakawanda mawigi muri kunzwa vanhu mukomesa chitarai chokwadi nokuti zvaitika pano palive vanese muchiona vanhu indaingomaketa ndopinda nhamba yake vanhu voenda kuna Hair Valley imagine ndikapinde mari yako ya through inini ndakanonzi Sisimeni vakatoba saka laki ndaingoti ndikamaketa ndopinda nhamba dzake iye aive mucomment section anga arimo saka vanhu vaifarira mawigi zvechokwadi vanhu vakawanda mawigi vachitenga mawigi vachiwana mawigi vachitenga mawigi vachiwana mawigi kwakazoti ndofunga beti number 4 kana number 5 zvikati zvatanga vanhu vekutanga vakaona mawigi kuchando mawigi achitumigwa achidini thank you the understands handimaona zvinyatsokufamba ndibona mangwana handitika after ndofunga beti rechi4 or 5 handitika ari kudhila nevanhu angatovhura gurupu rake ranga atorimo mugrupu rake miyamiya achiita zvemawigi ake kuya nevanhu vainda imomomo pakana zvakanaka zvinengei ina handisi kuziva chinhuka handitika handanda kungoti wapa even mawigi ake anzi ndakatenga wigi nini avanhu vakwanda vakatenga mawigi zvei mawigi avanhu vakawanda mawigi handiona handinochianzi iye mawigi chatakazodiscover ndechekudai mawigi aya akanga ane mukoto uri kuona kwaiwana mawigi kuDragon City kwamene vanhu muchina waidhila naye direct saka muchina uyu aimbowo mawigi nemari ichi aiwa man no anenge takazofind out kuti akanga ane vanhu vaishandira machina ona mukati vanhu vanenge vaiva mawigi
vaibudisa mawigi nekuseri vabudisa mawigi nekuseri vopa iye nehalf price saka iye maprice achaudza pano anga ari pasi because iye aiwanawo necheap price andiona obva anenge akatowanda aichosakana 3 mapackets andozviona saka vanhu vaifarira mawigi anga akanaka vanhu vebusiness aya vanotengawo mawigi vachitengesa vakatanga kutoita business naye kunohodha kwaari handikuona saka manje vanhu vakawanda vakaona mawigi echi4 vaiba mawigi kumachina vaya vanenge vakadini vakazobatwa andiona vabatwa ndobva vadzingwa basa andimoona vadzingwa basa iye kuyakuya kumanje atora mari dzevanhu kugrupu kwake kwaane vanhu vake kuyakuya atora mari dzevanhu kuti achiwana mawigi kwekuya achakwanisa kuwana mawigi vanhu vaya vakabatwa vanhu vari kuziva quality yavari kuda vari kuziva mawigi avaitenga pekutanga handimoona akatenga kuti ndanda aibuda nebhekisi isi hatisi kuziva chini ndanda vanhu vakatanga vachauisa namagrupu imomo kusvikira vanhu vazonyetsana kuti something vanhu ndobva vachitanga kuuya kwandiri manje sisimene yeuvhali ushu takatenga mawigi handika tikawana mawigi pekutanga tikawana mawigi pechitu iko zvino mawigi ngano dzawanda was very good quality Dragons ine quality yemawigi ine kumwe kune mawigi chaiwo handiwana ndadzoke ndaenda kwekadewehari yevhali ko vanhu vari kutaura kuti mawigi zviri kufamba sei sisimeni kana saka uya anenge auya akaudza inini handika ndaiti ndikaenda nchiti kune munhu asikonzi ndiyani akuringai ndoti ndiningi saka ndofunga anga kumhanya oenda kunotenga kune ari kudhuraya kudragon city kuya uko handimoona uya odzosera uya akomblena kwandiri uya ndionzi ndamusota out akudzai uya obva uya kuti ndawana wigi yangu ndoti alright bo pasina 3 days umwe ari kuuya futi handimoona umwe ari kuuya futi obva ati sisimeni ndakatenga wigi akandipa angakuita zvaaminotii zvinofamba sei kuti unogadzira inonzi chekutumira ichi tracking number isiri musystem anoti aizvita sei andoona oti ndakapiwa tracking number isiri system otondipa inotry kutrekawo tracking number yoramba kubuda ndodzokera kuna hevhali ndoti hevhali inini ndokubvarira handizvokuretsana newe handika please vanhu mawigi avo kana tidzosera vanhu mari dzavo saka zvangakuita manje kune kunongoda kutenga mawigi wasiri kuziva kuti munhu achina ngoti wakadhirika vari mumainbox vaya oenda unaye kuti uchiri kuda wigi senda mari otumirwa mari neunaya asiri kuziva kuti dhiri rakadhirika otumira uyu wandadini wanaenda kunopopotera kutipa munhu mari yake uyo okavhiwa asi akirita chimwe chikweretika akaita nguva achidaro kusvika ndazozvibatadza kuti no mani uyu munhu uyu ndobva ndamuisa pakona ndikati mahevhali handi kwaunowana mawigi ako ngatiende kumawigi ako unotadza kuti mawigi ako zviri kufamba sei handi mawigi ndopa aona kuti ndashinga ndopa akazoti aiwa sisimeni kwandaiwana mawigi vanhu vachona vakazosungwa akatanga chinyema anzi ndakarobiwa motikari yakarobhiwa here ikabva yavhuriwa ndikabva ndatorerwa zvese chichi ndikati shamwari statement ndatora harienderani that's a lie ndobva ndamupina unoza kunonzi kumupina bva ndamupina ndikati tati 4 pako ndakamupina kuti zvishara chahasha iyi ine munhu pasi unofa kutopa vanhu mari dzakatotosera mawigi kupa vanhu mawigi avo ndopakazonditi ndokumbotaura nemisisi meri auna chimanje akatoenda kuchipatara akadhimitiwa musochona tamupina achinzi bp yakwira here tamupina zvikanzi bp akatoenda kuhospital mwana wacho akaenda kumapurisa ende nyaya dzahevhani mwana wacho akaenda kumapurisa kukanonyogwa affidavit mwana wacho achiti my mom is going to pay bla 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 hamene zvanga zvanyogwa ndobva azonditi tavetega kurekati watodoktora meni pakona what's going on zvikanzi simitaura chokwadi munhu akadini munhu vanhu vaindipa mawigi vakabatwa ndikati vakabatwa zvikanzi saka handichakwanisa kuwana mawigi ndikati kuva ungochipa kumasura ava ungochimapa mawigi achiwanei uchimawana kupi zvikanzara chokwadi sisimeli ndopakasara chokwadi ndanga ndiri kutora mari dzevamwe vari kuda kutenga mawigi tichitorawo nichibhadhirako handimona izvozvi ndina ndakadai so sisimeli ndikanodzingwa pamba panda ndichigara saka izvozvi ndiri kufanwa kuti ndibude ndikati ko murume wako hashandi zvikanzi murume wangu asi kushanda mwoyo wangu wakugwadza ndakuti wafuti tsitsi paya ndakutopedza ndakuti wafuti tsitsi paya paya guys zviri kufamba sei zvikanzi yeyu mwana wamataona yeyu mwana akaenda kuyunivhesiti so andika zvikanzi achatoendi kuyunivhesiti because kune chikwereti chakumulata ndadzikama pai ndagara pasi kudai apa mwoyo unenge wakurwadza ka tikati neevhani manje ndokubatsira sei apa udza vanhu chokwadi go and tell people the truth handika chinotengesa zvinhu zvako 1 uchidzosera vanhu mari ndobva ndamisa pakona uzati akatengesa motikari yake yafamba
akatengesa motikari kuti akabve vanhu but chatakazoona akafunga kweri timazimbabwens chete kunewo hameno kuti anga apinda sei kumasouth africans uku uri kuona akanga achita vaitipa mari dzemurebo mazimbabwens aitenga mari shoma masouth africans aitengesa vaiti mari dzakareva tikanga kumutsvaga nefuti nefuti uri kunzwa mukadzi yakana vedu hatisana mbona zvakadaro uku south africa kumazimbabwens kumasouth africans vakumutsvaga nefuti handiona kuti toda mari idzodzo kumazimbabwe ndikusapresa kuti tikavha vanhu akubhadhira 1 kumazimbabwens uku mari kwani akatengesa munoziva kuti ndopandakaona kuti unogona kudonha handichakubata zvangu evhani 2025 ndinewe unogona kudonha ndichiita nebasa rese munoziva mukadzi uya akadonha handifungi kuti chero kamuona nhasi vhala I don't think kuti ungambomudini because the way yari down right now ari mu1 room nemburi yese ka I don't think unotobudisa 100 rand ukamupa iwe unotobudisa 100 rand ukamuti inotenga chikafu ukatongoti mwari ndimunoziva akadonha zvokubuda kupinda muapartment dikika kubva mumba manga ari kutengesa motikari yacho yakabva tanga kuita machiripiti anzi yanga yaonesa ikatengwa nesick money ikati achapindira midziyo yemumba achitengesa midziyo yemumba musati ndakazvifunga kuti munotanga tine yebusi unoipa Durban apa tichifara naye life yatodonha kusvika apa kudai takaenda kuwadzidzi anzi aripi nawo hameno kuti aripi saka samutenziva arifa unga akabhuroka so I think chinoitika ndechekudai so panyaya idzika kana uri midhumene unotopinda mucrossfire because pekutanga vanoita madhira vanotanga vachiita zvinhu zvemachokwadi vanenge vachiita zvinhu zvemachokwadi cheko madhira achitobuda handiona kune dzongoita rimwe gurupu ita munyama chete ndozvanakaitwa izvozvo sisimeli at first here ndaiti madhira ari kubuda ende ari kufaya achitobuda zvesiwa handizvipani futi ndandikuzviona boitaura ndakadligwa ndakarohwa yematiketi yoina anonzi tafadzwa Cape Town uku tafadzwa chipupi checape Town ichi chipromota ichi ndaunza jasignal iwe ndatora jasignal uri kuza matiketi adi anoshandiswa nevaimbi maartists amunoona ekuzimbabwe ese 98% ndo matiketi avanoitirwa nemapromoters havakuri matiketi straight guys ndikuudze ini pano hanzi ndakamupa chikwereti simeli akandichemera pataiti kero ini ndakandigwa nemari yangu ndamupa ndamukweretsawo mari nditi chitenga kugozondipa ndokungotisa pewangoitawo ndosaka nditi ndofunga kwaari ratina ukamuona unogona kuzomuti otowedzera imwe 500 tenga chikafu tenga ufu mabasics unobikira vana kuma owatsitsi ndataura naye ndakarifeiwa nemunhu wandototrasta handiona zvikanzi uyu munhu anogona kutokuitira ichi matiketi ekuti boys riuye handi munoza ndanenge chamba vari 4 ndainda kuyakuya zvakanaka ndataura naye zvikanzi handika ndanzi ndaitigwa zvikanzi aitwa matiketi aya ndatovasendera kwaRari ndatoti kuna manager wake matiketi atouya kwaRari matovene matiketi handimaona kanzi alright varikongwa kuti vakwire mangwana handiti sezvinei manager anoziva matiketi anoshandisa ka every time panoimba vanoziva maartist anoziva manager anoziva saka musi uyu akabvaza kuti tiketi idzaita 2 days atengwa towana kusina musi wokuti vakwira mangwana kuseni ndobva inda kupi kuairflight kuyakuya ndobva svika kati matiketi kanzi matiketi amo musystem apa mangwana vanofanirwa kukwira kuti waekuseni ndobva tondifonera kati sister matiketi amo musystem ndaita mudumbu ini handisandaziva kuti matiketi ndasingazivi matiketi anoshaikwa musystem ka ndaingoti tiketi hamene wanowana matiketi avo tongowana one hafu pricewo hameno handangozvitsvaka ndipo takazozvitsvaka kutizive kuti matiketi aiwa matiketi aya ndechi ndemahalf price handiwana ndadzokera kaa ndikati shamwa matiketi aya awakurokatimira vanhu kwai hakuna kusystemko zvikanzi koimimi matiketi makadi kutaura kuti vari kukwira 3 days later ndikati inga ndavakupa majesi wai zvikanzi nokuti matiketi anenge alright anenge atoasystem musystem kati anogoshakwa musystem sei handii matiketi wakati anenge unenge watotenga atoita here matiketi achona zvikanzi amunga hana chakandiredzera zvikanzi amunga understand regai ndiite mama handimaona inini manje ndofunga kuti mangwana show yekutanga iriko mangwana ndine 3 shows naye hana yangu yakaita mudumbu ndobva ndafonera manager ndikati how do you see kwai hanoitwa mamwe zvikanzi sister ndo matiketi atinoshandisa ndozviziva zvinizvi tengai matiketi tinogona show inogona kuzobhamba matiketi asina kuya kana kuti asipo because vanenge vasina kana kadhi rotengesa matiketi ikati kadhi rei ndakazosanangurirwa namanager asvika kurasendwa yangu nditi pamatiketi paya gemu rinofamba so ndiyakanzi saka lucky enough ndine mari ndobva ndangoenda asi ndakatenga achidhura matiketi ainoza matiketi otenga last minute ndobva ndatenga matiketi aya fast ndikati matiketi ndatenga oi handika ndobva vati alright ndakazoti kutotenga direct ndobva vakwira vauya paka pakunovatira paya kuairport vaenda kubvunza kuti kosha pamatiketi ndobva akachinitsanangura kuti aiwa
matiketsi anofamba so handiona apa uya yamajeka zvechokwadi zvikadzama zvindaikudzai tatosvika pakukwira tika zvakunogwa kuna tiketi rauya saka anga achida kuzodza nguva isine shonasi ndakuchimubata saka ndozvandakaitwa paini ndakuti naiwe koma tiketi handiona koma tiketi angano statement yastatement takapita takutukana mai mwana takutukana everyday yakangonyura mari yangu yangonyura unatafadza kucape town yangonyura madhiri yedu atoitai unonyura unodhirikigwa unowina unodhirikigwa saka anenge atotomboitigwa vamwe unongoita munyama iwewe ipapo unongoita munyama because kune vamwe vaitoenda zveshuwa saka kune vanenge vachiti he chichi nemusingazivi guys madhiri tinotonyatsoita dhiri isu chaizvo asi dhiri rikaflopa rikatadza handika kuti rabudirira kana uri middleman unonetsana nemunhu wako iwewe unodzosera munhu mari yake iwe unetsana nemunhu wako ndo zvinoitwa dhiri kuti ugare you take your own money cover your people iwe unetsana nemunhu wako uyu handi mazvona ndo zvinoitwa izvozvo kwete zvokuti ende kana waita dhiri usatange kushandisa waisa kati yako pakati usatange wadla mari yedhiri usati wameka cho chinhu chabuda isa mari pakona chinhu chabuda wozondinya profiti yako manje ndadya zisimeli hai ndatorovera moyo ndikatodya hazviitwe utakende kudya mari usati wabudisa dhiri usati wabuda dhiri raputika first wozodya mari rapera dhiri wodya mari usadye mari dhiri risina kubuda unonyura madhiri makasi guys tofanira kungova kefu madhiri anoitwa but ngatingovai kefu chete plus zvakachipa zvinodhura that's a fact zvakachipa zvinodhura especially ukaita middleman unogara kuti middleman izvo middleman guys ka noma kazhinji kacho nombotaura kuti regai zvenyu takazviita izvi zveumiddleman sa kumadhiri akasa inotodhila nemasouth africans chaiwo masouth africans kumadhiri mahombe ekusa handiona not izvi zvemazimba izvi handiona middleman ukada kuita middleman kazhinji kacho naka rikabuda unodhiriza zveshuwa unodla but rikaita riski ndiwononyura because iwo ndio chakabva losi ati gara uchiziva kuti ndogona kunyura kana kuwina ati remember wari kudhila customers dzako idzidzi dzinenge dzisingazivi kuti ndinogona kunyura dzinenge dzakatrasta kuti munhu wandiri kudhila naye munhu ari genuine ndakatomboita madhiri angu akadai so saka madhiri angu ndikatema yakabuda sisimelika nangwe nanhasi maclient angu waya handina kutombomaudza any story ndakatoti handisi kuda kumaudza any story because anything just take your money cover them and move ionesana nemunhu wako exactly because vakatoudzwa kunzi munhu uyu pane zvakaitika zvakadai vanobva vatoti muri kunyepera munhu iyeye because vanotoziva kuti munhu iyeye haaite izvozvo saka asisimeli mangwana tiri kupinda live yemunhu wedu takananga kumari dzematiketi saka ivi vakamakatirwa $50 imwe yacho yakanzi chii munhu wacho here munhu wacho akatumira akaramba kana kutaura zita kuti ndatumwa nani kusenda mari iyoyo akaramba but nhamba dzake ndakadzisefa manje ndakadzisefa chandakazodiscover ka timu rizhinji remadhiri riri muno muuk timu remadhiri rakazara muno muuk ndomukuru wadhize because namba yaye ndeyekuno kuuk munhu ari muno ndeyekuuk ndakataura naye kari muno timu remuno ndo rinomadhiri manje silent lichinyararire vanoputisa madhiri vakanyarara timu remuuk vanorova madhiri ndiri kutofunga kuti mangwana ndofanira kutofly kuenda kuJoburg because ndinoda mbonotarisa kwaigara mukadzi wacho hanzi UK nepaCape Town nepaCape Town but UK panorowa dhiri manje UK inorowa dhiri chaiko chako but vanhu vacho vari silent manje vanorova dhiri vari silent vamwe vakadzi chaivo vatinoswera navo zvedu tichisekana panapa madhiri madhila makuru but vanenge vachirova dhiri ravo vari silent kudai unorova madhiri muno seiyaiya mbavha iyaiya I think inenge ndogara kuUK yameno ndichanoona mangwana pandiri kuenda kuJoburg sisimeli ndokuudzai kuti zvakamira sei sarumai Amanda handichazivi kuti manje apa unoda kuti titesei nemunhu uyu uri kuti hanzi tikusekerera mbavha iyi palife handiti uri kuti tikusekerera mbavha iyi palife musikana uyu varipo here vari kukweretwa nemusikana uyu guys mubudikiri muti ari kutaura anga ari middleman ari kutaura kuti dhiri rake radhirika
akatora mari yake kuhama dzake dzakamupa mari akadzosera bheki vanhu, but iye ari kunesana nevanhu ava ndiye akuda help kuvanhu kuti tirikavhe mari yake yakadzosera vanhu, because iye he paid bheki vanhu ava handiti. Saka ari kuda help yekuti vanhu ava vakadzosera mari idzi kwakaendesa mari iyi vadzosere uyu mari yake. Saka I don't know mai vakadaro kuti munenge tomulebhula kuti imbavha here asikana, ngataurei chokwadi, imbavha here. Adatoti ndibatsirei panapa ndipuwe, but akandipa nhamba zveshuwa ndasingazondiwo ndakataura naye zvangu, ndikafonera muno kuuk uchu handika akanditi handisi kuramba nyaya iyi, tozokwanisa kuti titaure nyaya iyi mwezi momisa pa3 wekoba ndichamutumira mari mangwana. Ndikaona meseji yekunzi tatumirwa $50 US or $50. Hanzi because makadzi vari kutenga makadzi. Ladies, inzwaizve inini handisi mbavha handiti. Inini ndaitoshanda nevanhu vangu zviri bho ende ndakaitirwawo zvinhu zvangu zvazviri right, ndikarekomendawo vanhu vangu. Problem ndakazotora mari dzemaclient angu ndikaendesa kwandinoita sei, kwandinoita madhiri ematickets. Maclients angu ndo akazodyirwa mari ikoko. Ini ndobva ndati hareka ndiprotecte chii client yangu nevanhu vangu, ndobva ndatora mari from my family, ndobva tabhadhara chii vanhu ava maclients angu. Then ini ndobva ndachitoona kuti mastatement akuwanda kuvanhu ava, ndobva ndachifonera Sisimeli ndikati aiwa Sisimeli mari iyi yatonyura, but ini nemaclient angu tatoita sort out, but we need our money back. Ndikataura naye, I called because ndiri muno, I called, I spoke to him handitika akandiudzawo kuti iye even iyewo ane mumwe munhu ari kumberi kwake kwaakasvitsawo mari. That means pakati apa pane mamiddlemen 2 aripo, uyu nemukomana iyeye wekuno kuuk. Saka aite chataura neuyu ndakataura naye ini, ndakatofona muno, ndakatofona muno. Mukomana uya achabvuma kuuya palive to clear this story kuti tinzwisise mamiriro ayo. Ameno, rega tione mangwana chitimuunze. It's okay. It's not like you did. It's not like you did know kuti ndezvechimbavha. Inango I don't empathize with you one. We need to start defining difference between diri and scam, because just takungoti diri. Please call it what it is. Yes, maybe we need to have a difference between chinonzi diri nechinonzi scam. Handika chinonzi scam and chinonzi diri. What is a deal and what is a scam? I think chinhu chinonzi dhiri Sisimeli nechinhu chinonzi scam zvinhu tu zvakatosiyana zvinhu izvozvo. Ndati kuda kuziva kuti vanhu vatinzwe kuvanhu. Chii chinonzi deal and chii chinonzi scam. All right. Inini I think ndakapinda mumascam ndichifunga kuti ndiri kuita deal. Ndikapinda muvanhu vaiita zvematicket anditi of which one of our rich aunties kuno kuZimbabwe actually akatopine number ka ndokumbira kuti mupine number guys, ndokumbira kuti mupine number guys, pane mnada number pine isai number ndipine. Vari kuda number dzipi? Isa ndivada ndokutaura pa comment section kuti vaise number dzangu. Hanzi is the same. Hanzi deal next coming is the same. Hanzi ma 8 tickets tinotenga ne half price. Kupi? Scam is theft behind. Chite fona mutiudze tinzwisise. It's a deal to those who are benefiting and a scam to the victim. If these so-called victims, what if they benefit? What is it? The victims, if they benefit, what is it? And the scam kutengeserwa chinhu chisipo. Exactly. What kuita project. Kutengesa chisipo kuti ndiri kutengesera COS. Handika. Then one family yese. Handika. Ndoku tanga kudoja. Nditaka kudoja nemari yako andipa mari yako tanga kudoja kana kutokubloka. Handika. I don't know kuti ndinenge chinzi scam here. Deal kana ndakakuti ndiri kutengesa papi yangu lotion iyi. Zvakafanana ndiri kutengesa guys ndati kwanga ndotengesa makemva cream angu. Vari kuda makemva muchando muno ndotengesa makemva cream. Hanti ndiri kutengesa scam kemva cream iyi. Handika
It's a deal. Hoya wotenga kemva cream yako iyi ndokutumira kemva cream yako. It's a deal. And it's a deal. We both benefited. But ndikakutengesera kemva cream kuti ndine kemva cream iyi. Handika wotumira mari kemva cream. Then I don't send you the kemva cream. I block you. It's a scam. Zvazvinoitwa painternet apa. Painternet apa. Kuti painternet apa vanotengesa zvimwe zvinhu wotenga. Handika hauchireceive. That's a scam. But ukatenga chinhu ukachireceive, it's not a scam. So we have to understand the two. Hands using people's credit cards now is theft. Kuba. Using people's credit cards, it's theft. Kuba. Right. Hello, dear. Hello, Simile. Yes. Mune chebere. Chebe. Chatasa tinchina yere. All right. Chatasa tinchina yere. Okay, sharp. All right, sharp. Saka pama credit cards ane manje umpava manje because kune vapirwawo ma credit card imomo kuti wo utenge ne half price. Handiona. So that one is a theft manje. Iyo yatove theft, yatove fraud. Yatove fraud. Because ma tickets aya kana chitengwa nemakadhi evamwe vanhu. Anenge abigwa vanhu. Isu saitofunga kuti vanenge vane deal kuma airline. Munoziva kuti unogona ta deal taifunga kuti unenge inini hangu personally I thought maybe unenge deal vane deal ku airline. Saka ku airline mozati kuma airline uku vanenge kune magame anorohwa futi kuma airline mukati. Anobona mukati kuma airline. Munenge mune vanhu vanoita unozopinda papi. Deal mozati unozopinda papi here sisimeli. Ini ndakadziswa nomunhu anoita zvekubhuka matikets ari kunoku ku Zimbabwe. Akanditi usaita pandakazomudza nyaya yekuskemiwa kwandakaitai. Akanditi no, there's no need kutombosera uchita izvozvo. Kana uchida kuita chiregister a company ye-traveling agent. Ndobva atondiudza kuti chiona ningi chienda ndakanomuona zveshuwa munhu akandiudza. Ndokubva atondipawo ma-ideas ndobva andionesa havatauri nemo straight but vanokuonesa kuti so. Saka vanhu vari mukati zveshuwa iwe unofanira kudhila nevanhu vari mukati personal because vane percentage yavo sestaff. Ndo mabhukiro acho mazhinji anoitika pama-traveling agent mazhinji. Chikwanzi tine madeals atinawo kuma-airline. Anenge ari madeals ei? Izvozvo madeals ekuma-airline handizozive but chandakanzwisisa kuma-airline sometimes anongoti we are having deals panapa. Hanzi simeni pane eleda itoshanda paOR tamba itodhila nebhozi reketa aiwa ndozi madeals mazhinji anenge ane munhu ari mukati ari involved. Though panenge pachingobiwa still because company inenge chingobigwa zvakare. Because izvenge zvangoita because company inenge chingobigwawo still. Azvinenge zvichibiwa mukati. Company inenge chingobigwa company. Vanenge vachitoita matiketi vari mukati imomo vachati kuEzimbabwe achirohwa mukati meEzimbabwe imomo but company iri kubigwa. Guys, business riri kungofa. Kuna business riri kufa vanhu vari kuba kunze uku. But that does not make it right, Kola. That does not make it right. That does not make it right because vanhu vari kuba kunze uku. So people we should also steal. That does not make it right. Aiwa vanhu ngavagara vangosiyana nazvo. Ukangoenda paairport pako unonobhuka tiketi rako ende ritori cheaper than kutobhuka online because online mawebsite emaagent ayaya. Ndakatozozvinotisa izvozvo. Hanzi Ethiopian Airways ndo imwe inoitwa madeals but it's just wrong though because ikazodona Ethiopian Airline tinesesana neKatar inenge yodhura iri one. Kwanzi sports wemunhu anoshanda kuairline anopiwa discounts and there are some discounts dzinopiwa futi ava vanoshanda kwavo vanopiwa discounts ivo zotengesawo nemari dzavanoda. Aizvozvo ishuwa ndakaona kune ma-Black Friday deals ariko. So we should also know the difference between a scam and a deal. We should also know the difference between a scam and a deal, guys. Because sometimes you go to a deal, it's a scam. You go to a moon, she deal. And the yeah, it's true. Chimbokwidzawo vamwe ndimbopinda mucomment section timbodzidzawo takawanda.
hanzi ma-electronic tickets sisimeni I was doing these deals. Rebecca chimbouya kuti how does it work? Anofamba sei? Anofamba sei? Aiwa evhala akadonha chaakadonha akadonha hanzi masoshiedza aiwa havana kundishiedza vati munozobika nguvai saka chikuita kuti ndidhilei kuti ndibike ndikuona kuti vari kumwa doro saka kana vachimwa doro ndoziva kuti havadli zvokumhanya saka ndiri kutongotile yangu panapa hanzi get book directly to the airline. Ndosaka mjana kuti papenyu guys tinogara takarasikirwa zvinhu zvakawanda isusu vanhu nenyaya yekuti toda madhiri we want shortcut. So munhu anobva ndokutengesa tiketi rebhasi iri netiketi rebhasi kuenda kuJoburg kuJoburg kuenda kumbaruta 2000 saka ndokutengesa na 700 mai mwana ndokwira muya wobhadhara 700 munhu wopa munhu 700 disappear kozoya inspector achitione matiketi wowanikwa una tiketi wakwira nemadhiri wakubhadhara double. Sometimes just doing those genuine deals zvitori right. Kungotenga chinhu chako chinodhura kuti chacho chichidhura ichocho zvitori right because haudzokeri kumashure. Handimaona pane vanhu vakaita loss ka 22 vachita loss nenyaya kuti unenge watenga chinhu che half price chobatwa wakubhadhara futi che double. Saka vanhu you approve my dues a food what you want to go. You want to gain a profit from a person who commits or participates in a fraudulent scheme. You are also a scammer. Once you want to get manje kuAfrica wangu nokusi kuAfrica ndo mararamiro evanhu sha kuAfrica ndo mararamiro evanhu dia zvisiri zvokuti kudini kana kuti kudii 99% vanhu kuAfrica ndo mararamiro avo akawanawo chanotenga apo oisawo imwe mari pamusoro achingodaro vachina ndokurarama kwevanhu kuAfrica. That one is effect. Hatingamboidodge ndatirambe. Ndokurarama kwevanhu kuAfrica whether kuAfrica kupi kunyika ipi kana kuti ipi ndokurarama kwevanhu. Vanhu vari kungoskama kunzoku vachingoti zvima tiwedzera maprice. No problem edu mazimba toda zvinhu zvakachipa stereki toda zvinhu zvemukoto stereki especially kuAfrica toda zvinhu zvemukoto. KuSouth Africa ko ndikudze zvazvinoita kuSouth Africa ka unotoona kune vakadzi vanotomukaba kuseni varipo hatichataure edu tovaone mazita. Pane vakadzi vanotomukaba kuseni vachienda kunomira pamashops ana Ackermans ana Pepsto nechichi vonomira panze kutoswera aripo nebag vachimirira masecurity guard nevashandi vemukati kuti vaburitse zvinhu mukati meshop zvobiwa zvinhu zvobuda mufortune muya zvotobuda mufortune zvobuda sei nemarara zvobuda sei amheno hanimona vakadzi vaivo gamuchidzwa voudzwa kuti tiri kuda mari yakati isusu ndoyamba zvinhu zvotakupai iyo vochifamba vachitengesa manje nemari yavo vakawanda vantu kuSouth Africa kuvakawandisa vanotoziva vanorarama naizvozvo ende vanenge vane top quality yezvinhu zvepamusorosoro chiri surprisingly chekuti vachibva kunotora pafortune ka vanonopinda pashop iri munext ka vemushop imomoka vachitenga clear bag iroro shop imwe itozati zvabuda mufortune ka vatotenga munext votochinja mategi vakuisa mategi avo. Africa it's a story for another day. Chazouya kune vanhu vari kutimu diaspora muzive game repaAfrica apa munyatsokuona kuti Africa kunorohwa game kunorohwa scam yakaita sei munyatsokuona paAfrica vanotoenda nemabhegi ndokubasa kwavo kutoswera vakatomira kuti zvinoraswa pai kana zvinopuwa sei ameno zvino mukati momo security guard mushandi uyu anoshanda apo rinenge riri deal zvobuda zvehopo konzi mari yakati anhu anotengesa hanzi kutenga petrol yekuba hazvidi kudaro manje kuAfrica ndo inenge yakatochipa zveguys nongwati yekuti anotenga pastress rate papambi inodhura mari yacho achiiwana kupi mari yacho kwasa kungotenga tengeserwa nechigubhu achiiwana nepi achikwanisa kungotenga naye ana shuwa iye achikwanisa kungotenga upoenda papambu konzi 32 rand per liter iwe uchiudzwa kuti chigubhu chinogona kuya chiri chitori gubhu chichitotaura kuti ndipei 200 rand izvozvo zvinotangwa newe uri kuno kuEurope wangu kwete kuAfrica zvakutaura izvi zvotangwa nemunhu ari kuno kuEurope kwete munhu ari paground kuAfrica anoudza kuti nopenga iwe kune tori nemakambani memakago vaya vanenge vane zvimatenga vaya vanotoziva kuti mutenga imomo hafu yefuel mutenga handiwana hafu yefuel mutenga ari kutengeswa half price kwakomana anenge agara nezvigubhu mumarodhi muya anzi musikana yavo akamboyanayewe live shops lifting kuAfrica munhu anotengeswa kuAfrica kunotengeswa vanhu kuAfrica uko ana
kunotengeswa ibwenda unogara kuAfrica unogara kuAfrica mwedzi chete ugodzoka uchiona zvavanenge vaona kuAfrica munhu anotengeswa kuAfrica. Guys, tatandara gainti mangwana disarada day toya tokondia mangwana hanzi kuna tengini Agnes Mzondo. You are one of those few ones. Yeah, we are one of those few ones. Hanzi saka tese tiri mbavha shuwa tiri kuudziya moto wembavha nezvatinoda zvekuchipa izvi. Zvino zvandiri kureva chero kuti kaiwa kuAfrica ku 99% because totoziva kuAfrica ndinaenda papambu kunomira pala ndiri papambu kutenga petrol kuti 30 rand ndichiziva kuti ndine boys dziri kuuya nepambu ndiri kunitengesa na 15 rand ndaitotenga yaya nezvigubhu ini ndaitenga yaya nezvigubhu iyoyo ndo yandaitotenga ndoseva ana zvokuona inomira sendinotenga zvigubhu zvangu 4 futi rangu me ndombochofa hanzi gowemedha aufa upi musikana uya akaenda kupolisi akanzi nepolisi takamirira postmortem zvataitaura zvazviya postmortem ikabuda will call you and that was it. Kwanzi ndakamboita almost gore rese ndisingatengi grocery tichingoenda mushopu kutobuda netroli rakazara kuti this 2 times saka iwe waiba progress waiba grocery waibuda naro usina kubhadhara saka waiba. Mwana uya wokurova mai vake, it's a story guys, it's a long story. Nchati mai vauye vakusanangurirei guys, handidi kutaura nyaya yavo vasipo. Nchati vauye vakusanangurirei kwanzi ndatengedzwa kana ndinonyero unenge wakatonomira petrol station ichitodigwa uchitoona kuti yeri kutodigwa iyo amati zvinoitwa sei haudi kuziva zvifamba sei inenge ichitodigwa uripo uchiona kuti iyo yadigwa iyo yotoiswa umo iyo unopuwa kana tichoto kunzwa kudheni haumupiwa petrol hazviitwi because vanenge tori gasi madheze kunetsa kwenikikiri kunetsa kwegasi kuSouth Africa magasi aya kunetsa kwegasi pepa patanga kuenda magetsi South Africa pepa vekugasi vakomana vegas boys vaya vakomana vegas boys vaya vakomana vegas boys vaya guys gasi re 90 kgs zitengi rera 90 kgs rera utenga nemari inenge iri pasi guys vanenge vachitotengesa totoda mari izvozvi fast gasi wotopetedza ugoro uchingobika. Hello kola. Hello Sisimeli. Yes please. Kuri right masera sei. Mushekani. Masera ndine nyaya yangu wena handizivi kuti ndanonoka kusvika ndanzwa makuti totamba mangwana ichaita here kuti ndiri present nhasi kana ndozomirira hangu mangwana. Yakareba sei? Mustatoinda. Yakati rebeyo Sisimeli. Ndakambotaura nemi kuWhatsApp asi ndofunga hamuna kuvhura mamessages angu. Ndakambofona. Ndechi. Ndine masiwo emunhu anonzi Tinashe wandaiti hatitozivise nemu yake tikungonzwa kuti ava kuZimbabwe aigara kuno akativhara masiwo ese vamasisters angu vaviri umwe ari kuSouth Africa noumwe ari kuZimbabwe. Tozoitaura mangwana kola because dzakatoreba idzo. Alright. Hanzi ukazoita business unobigwa Agnes ndandiri business woman South Africa ndaibigwa everyday nevashandi vangu saka ndichori game racho tozoita mangwana ndifanira mangwana ndaitoziva kuti kana ndiri bata ukatovasiya vari mushopu kana vari mubhawa muya kudai so mai mwana pari kutongorohwa ende ungagara uripo ka 24/7 hazviiti taitongo kuAfrica ungataza izvozvo unoziva kuti ndiri kutongoridzwa ndakadaro ndichingoridzwawo ndaridzwa ndakadaro ini kwandiri kunotenga doro ndiri kunoridzawo because ndiri kunotengawo nehalf price ndiri kunopiwawo remari iri pasi. Hatisanyeperana guys, ngatirege kunyeperana zvimwe zvinhu zvingori zvatoziva kuti takatopinda mazviri tikatoita ndaizoti kwandiri kunotengawo doro racho nenewo riri kutorohwa ndiri kutoripiwawo nebackground ndichiziva kuti ndichisiyawo pandinosiya vasikana ava kudai so vari kutorovawo tichingoenda takadaro zvinogwe ndaita profit yangu ndandisina pressure so guys ndakuinda guys tibatsana mangwana tichingotandara zvedu handitika tichingotaura nyaya tichingotandarawo tichingoenda ende chinyaya dzedu tinozvitaurira tega watotanga kuyawo masiwo ese zveguys saka nyaya dzacho dzakawanda guys ameno guys ameno regai tigozona mangwana deni tiri full time guys aiwa tambotandara nditika anzi wozopupira kuti Mwari vari kundiitira iwo chiba kwazika tikunyepera Mwari isheroni unoziva kuti Mwari vakada kutirova neshamusoka posenge panyaya dzoti dzemadziridziri dzitorohwa nechamu tikafa vediwe pozitiva makambani aingo mazhinji makambani akadonedzwa nevashandi vavo vachidhilawo nesu tose tatakadziya moto wembavha inenge iri syndicate yakadziya moto wembavha kudai handiona asi ine hangu ndikuti zvino Mwari vakazotendeutsa kana kuti tichaite hedu asi
asi ukandipa wigi kuti utengese ndinoisa price yangu pamusoro, ukandipa something ndikutengesere, I will put my own price on top. Yeah, because I cannot sell it for free. I can't. Hanzi mangwana ngwa mangwana nguva dzedzi dziripo dzinotoya kana kuzviti 12:1. Kuzviti 12:1. Ndopandouya then tutangira ipapo. So guys, tobatana mangwana tika guys, muve nousiku wakanaka guys. Take care of yourself and bless you. All the star senders, thank you very much guys.